taneta isvedu taneta taneta kwa dzira kuda so izvara api namudzimba ukagesa imhosva kuti uye kunongwa kuti nzima kaguta torare mirepi kana iwe wachige wachiguta zvotoya tichiguta isu ngavachiti pawo futi dzokere kumba izvezvi tienda kumba idzi kutaura kuno toda kufuna mafuta tiende kumba izvezvi nhasi tinomata muno I'm not going back kumba Washington very soon. Once you issue, what you could have wondered is one family. Second, check it is one nine. Who check it is one nine? You can see that is so. Second, Washington very soon. Check it is a issue, but you are Pakuto Turaya. Check it is a moon one, Tora Mira Pisus. Muslim democracy. Democracy number every if I'm out with the Democrats. What do you want to do? I don't want to talk about the money. What the money policy? What the money policy? This is rubbish. This is rubbish. This is what money. $10. $10.